Vice President Constantino Chiwenga vokana mathreats voti vakomana regirai kavake chipiri vachipinda vachitaura. Toona kuti Vice President Constantino Chiwenga vamoziva kuti havatombodi kana kunzwa zvekuti mandra 2030 what havadi kana kutombozvinzwa. Vanonyatsa kuziva kuti aiwa ipapo vanenge vachito betray vanoda kuti vanoziva achiwirirana kana chirangano chavakaita. Sandapinda mashoko atoona kuti aiwa Constantino Chiwenga akachaja not subscribe like wataona like timida pa hendo yepindula vanopona mudai rakanzi Chiwenga urges ZANU-PF to avoid disunity reminiscent of 2017. Toona kuti ari kutopa mathreats achiti aiwa 2017 unogona kudzoka. Tichipinda muna mumwe kwamuchinzi Vice President Constantino Chiwenga reportedly urged the party members during ZANU-PF's Central Committee meeting this week to avoid the disunity that characterized the events leading up to 2017 military intervention that ousted the late Robert Mugabe. Tinoona kuti pana pa Constantino Chiwenga ari kuti aiwa hative nerunyararo, tikasangwa nerunyararo chete sezvi zvinongozivikanwa nyika izvo ndovakomana vakalida the 2017 Coup ndo vachongwa kubata matomu. Kana takuona akuincluda nawo 2017 Coup toona kuti aiwa aringozimangopa kuona threats kuti aiwa mukada kungotamba neni zina kunaka aiwa zvandakamboita ndinozviziva ndinogona kuzvitangidza. Mashoko atiri kuona kuti panapa pataugwa pachikuru hapana kuda kuincluda mastai vanhu but tiri kuona kuti mashoko ataura aya arinyatsa kuziva vanhu vari kutageta vanhu vatagetiwa vacho vanondozviziva kuti aiwa hatifanira kunyanya gejo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section yedu, subscribe like, turn on the bell icon.